Pamusoro ava ndivo vanotanga because ndivo vane mibvunzo yavari kuda kuti vanoziva zvipi kuti kuitwa Manzi kuti mubve ipapa munoda zvakadi kuti ava vatatonzwa zvamune mataura kuti tibve panzvimbo apa panzira zvakati zvinoita kuti tigona kusimudza musha wedu ipapa vanhu vatatonzwa vanozvavataura. Pamusoro machinja pane zvose zvandakashandisa kubvira pakuwana munda kusvika pakupedza kuvaka imba, vakandipa 5000. Hatina chakaipa navo. Iyo, pamusoro, pamusoro imambo, pamusoro imakukuta, pamusoro idare ya inozvinzwa ya pane vada kuti tidzorere shoma, maybe tinogona kuti tidzoke futi mashoko ambotaurwa aya namambo aya sevanhu tinenge takagarisana kuti mari yacho inenge yakawanda. Tinosvika paya papoint yataurwa namambo kuti mukachimuregera aripo paari ipapa, ogara ari ipapo paakavakira ipapo, kwete zvekuti achaenda nekuti cost yataura tatadza kuti tiisimudze. Unonyatsotaura mukanya mati chii, tinyatsonzwa kuti matii. Ndati cost yataurwa yatitiremerei, saka taakuchitocherechedza kuti zvambotaurwa namambo kuti zvikurerukirei, titambe nhau yedu zvakareruka zvee zvakanaka kuti imi musiya achidi ovaka paari ipapa, momugadzira zvinhu zvake zvamakadi zvamakapaza, momusiya aripo kuti mugare muchi muri vanhu vane ukama nekuti uku kugadziriswa. Saka isusu taona kuti ah, mari yataurwa apa isi hatidi toikwanisa. Saka anyway iye anogona kungogara hake paakadini paakavaka ipapo, tomutaura paanogumira semunda. Kutaura makasununguka here? Mukanya, pamwe uyu handiti anga akapiwa nasabhuku? Handiti pane paakapiwa achinzwa unoguma apa? Saka munozomuti agume paakapiwa nasabhuku here, kana kuti makundomudimburira futi? Pamusoro, isusu tinenge takumudimburira, tinenge takumudimburira. Toita manje Zvakudzingai muno. Zviri feya feya. Taakuda sabhuku kuti auye pano, tochinzwa sabhuku. Taakutobva kure kwekuti iwe sabhuku wakaita sei kupa munhu musiri mako. Nyaya yedu yaprocess yacho yakutoda kufamba nemachannel chaiyo. Tisaite sabhuku anozoita panenge tatengwa nemi. Atoti sabhuku asisipo, takaitsuka komiti yacho. Komiti iripo, iripo. Sabhuku aripo. Handiti pane sabhuku uya watakataurira kuti ndiye akabata bhuku, anobata nezvese. Ndo patakabreacha ipapo zvekuti hanzvadzi yangu akati akadini akanotaurira munhu iyeye kuti ndo zviri kudini zviri kuitika. Akatikanganiswa tese, tazoona kuti akakanganisa. Saka takuda kumendena kuti ukama hurambe huripo. Ndoyatenge tati ah, ukama hurambe huripo. Isusu dai tenge tisingakuzivi kana tisinei, taitoti nyaya yakaitwa nasabhuku akafa ndiani ane simba sitereke rekusara achimende achigadzirisa zvinhu zvakaitwa nasabhuku? Hapana. Asi tikaita zvekuti takuzivai, tachemedzana neava neava, tese taita chinhu one, mukawirirana munowirirana. Asi zvikati zvinenge zviri kuremera one side, maybe tichashaya munhu wekutsigira. Tongoti ndatende kune vamwe vanotsigira nyaya idzi kuti zvine mazviriko here zvekuti munhu anongobva from anywhere kunoputsa imba yapera kuvakwa. Mutemo unomboti uye ava vasabhuku vacho ndachiuya pano tenzwa kuti iwewe chii. chakamboita kuti upe ndepako here? Hino wekubvunza hapasisina. Ani muri kuona akafa. Nyaya yemunhu akafa inotongwa nani? Zvino zvino nyaya dzacho idzo onai kwamuri kuenda nekwamuri kubva kuti anozoda kusara akatakura joki ndiani. Saka tiri kuti ngatichiitai kana mada kudzoka mowirirana motaurirana moita give and take isangoite give aa zvinorwadza tiri kuitawo mupfurika zvinoita fanika manenge makuti taakuomerwa kuti taomeseka Avo maone bhingo asipo asi imi munozviziva imi kuti nyaya yacho yadzoka yanyangara kuti mubhuku macho ndemi kwaRupunga makapunzwa dzimba dzakawanda zvisingaiti saka zvongoreva kuti vana Rupunga vakutogeza maoko dai muchiona mafoni vanenge vachifoneka yekugeza maoko kuti aiwa vanhu vakutoti isusu musha wedu wakutongonyangadzwa hayo ne akazoputsa isu taati tisatombozviziwe saka isu taakutongo dai anga aputsa ari wekwaruponga saka zvekuti awanda aitofunga kuti kekutanga vachatanga kuramba kuti handii ndakaputsa mazviona kamana ndo nyaya yanyangara but dai anga isiri mubhuku rekwaruponga makagara izvino wese wanajevi wachimbobuda wachimboenda kusaidi iwe iso uri kwaharare waitofona watigeza maoko kuti ai tiri kutoti mambo wachatotidaidza kuti chiuya iwo Kufa kwakaita sabhuku kwarebesa watigadzirire tikutonetseka kuti hatina mufudzi hatinoziva kuti komiti uri kuona wese wari kuda zvo zvekuti avo dai vakangofanira pane channel yawo badzi yekuti honaiwo zvandaitwa honaiwo zvandaitwa iwe kuno wacho wakatozunzwa kuti munhu wangu ndatorei hapana anomboramba Saka namukanya nyaya yakaita tete manje vakaita atora mutemo waibhoisa mukwa. Pazvaitangika apa ka dai vakatouya kuneni. Hana bhuti hameno kuti munhu ari kuwakapo muri kumbomuonawo sei. Izvezvi izvi makato imimi sewanhu vanenge vachifamba munomboitika dzimwe dzinyaya. Makatoti aiwa musataure navo barega tiende pai pamutemo. Zvisina kutombosvika pazviri ipapo. Pamusoro imwe inopwanya yakudini kwana pwanya kukura zvakadini pane pane uyu. Munda muchingonetsa. Munda akatoinda pakati pemunda chaipo. Pakati pemunda ka pane paakadirirwa pakanyanya kukura zvakadini pamumba muchingo. Pakakura zvekuti panoti affecta zvishoma asi kana pakadzoswa Kana ndifunga ranandingide mama ndingira nyaya idzi dzisaite mbiri. Mama achikunza ari 450 ka. Mambo 450. Woita zvaada kuita pamba pake kugadzira. Imi mogara pasi semusha. Tosimudza nyaya yavari moti munhu abve. Kana magona kuisimudza kuimhangara kuti uyo abve. Yaimwe manje. Kana masihwina iyoyo maihwina kana maitadza. But anything ngopa 450 agadzire zvinhu zvake zvamangarwa. Imbopera izvi. Yopera iyoyo. Magetsi. Imbogara pasi kutoita munda wakavhara ndedza haasi kuzvinzwa ari kuzvinzwa ari kuzvinzwa mambo mambo kuti paite option iyoyo yekuti mopa uyu mari awozogara pasi woita danho rekuti abve ka still nyaya iyoyo ndinoona kuti inogona kuvanetsa kuti vaihwine because pakavakwa paka hazvina kuitwa neone day mazviona zvaakuita fanika zvinonzi maimirira kuti ava right paari kutaurira uyo ari kuti eh. ari kuitira purpose yekuti ati mukaona kuita nyaya idzi eh. mukadzirwisanisa dziri two eh. hadziperi handiti saka mukadzitora nyaya sezvakaita nyaya yekuti uyu akaputsa imba yemunhu handiti yopera handiti asi nekuoneka nyaya yazewa kubva kudhara yochionekwa kuti pakagara uyu nekuti uyu arikuda kugara arikutogarisana futi nevanhu ava handiti handiti pakuda kuti ava vanhu ava vakatoshaishirwa vese because uyu akapuhwa mumunda mevanhu handiti ava vakatomboshaishirawo munhu uyu vakazoshaishirawo munhu nehasha vanhu vakufanira kuwirirana because munhu akatoshaisha ndiri kutarisa ini paritaurwa nevarume avo uyu mukadzi uyu maakatogara macho maruponga varitoti amen hake vana ruponga vacho andi muri kuona nokuti paitoputswa paitowakwa nekudiwo vaitoona zvinhu zviri kuitwa mumba munda wemunin'ina wavo kana kuti wemukoma wavo vakanyarara vachiti amen hazvo Uyu woonawo kuti aende kwanoti ndangwe ndikanyaenda kwanondibatsirei. Andimboona zvongoenda kunge zviri kusiiwa zvakadii zvakadaro. Saka nyaya iyi ndiri kuona kuti dai yangoti iyi ipere avanunurana nahanzvadzi yavo zvopera. Kana vaitaurirana neuyu tichamari kana une pekurima honaka pawakapuwa hona mamiriro atakaita muground medu. Chingondisiirawo ndikwanise kutseketudzawo ndichidai vachitaurirana ava naava. Vari two havachatori musha wese kana vaizviita vari group vakungoenda vari vega. Pamwe ingareruke. Akana vakatadza vanenge vakaenda kudai. Nyaya inoda isusu isu kana tiri kunoku ndofunga kuti nemasabhuku mahedhimeni kunze uko handizve mm. eh. Iyo vanhu ivavo ndo vanoziva magariro ewanhu miganhu iyoyo eh, ava mambo vatozivi miganhu iriko eh, chinotoshamisa mumwe chongoti ah, kana uyo akapuwa nasabhuku uyo uchiti nhasi ndewake iye zvino sabhuku akaisina chitirike chimwe chisipo mm. chisipo mm. Eh, dai anga aripo ari kutotaura kuti mune pemuri kurima munda wenyu munawo asi bedzi kana muri kudaiwana yenhaka mm. anenge ari sabhuku mm. ya taurai kuti muri kuda nhaka dzei mm. dzewana mm. asi imi mune penyu pemuri kurima vatori mm. pavari kurima avo ipoko kudondo handikwanzi kwakatemwa miti mm. kudondo uko saka ndikwakawanikwa eh, mukana wekuti ah, bete tipo ari kushupika kurima powapamudza muromo yavo ah, taimboparima kare mm-hmm. handiti saka izvo zvine zvine masabhuku uko ikauya kuno tichishupika naye kuti zvino sabhuku kana akapa uyu plus vanhu vacho vanouya vese vanenge vari vanhu vanonyarikana vanyarikana uku neuku saka vanhu vacho kuti chinyarikanaiwa vachana vakange vakusimuka munomu vakutoti mambo atadza kutonga nekuti pane one anenge awina kana ndisina kukanganisa saka iye zvinezvi kuti tisukumidze uyo akatovaka imba kusvika ipere iwo akatarisa hazvichatoita kubva pakutema eh. hazvitoriko ende munhu akanga atopuwa nasabhuku munyama wacho ndiwongoti sabhuku akadii hake akafa nyaya yakuchitsviridza sabhuku uyadii kana ndisina kwainozondotongwa eh. inozonotonga yakasiiwa ichatopedzwa kare nemufi eh. kana ndisina kukanganisa kunzwa vanga vataura kudhara vakati isusu taitotiwo tichapa chii vana vedu eh. kureva kuti paa pasina ivo ipapo wangawatochengeterwa chikuchengetera vana ndewangu ndandichitouterera kana marisisi acho Risiti harisi remunda. Unogona kuwedzera hasha. Toda anotibatsira panyaya yekuti apa tanga tawirirana futi kuti uyu wochigara hake asi pazobatwa kuti tomugurira imimi kuchimugurira uyu ah, saka taurai pakasiyana maonero ataita handiti matitigara apa eh. tadzoka tiine nyaya yakanaka yataurwa namama kuti vanhu munofanira kuyananiswa isu taona kuti mukomana uyu anogona hake kugara papi panzvimbo pake mm-hmm. eh. handiti eh. ino yange ino manga matungamidza muzukuru wangu yese imi muripo muri kunyatsosvika makasvika wangu anga ati anogara ake tawira anoti agare asi tichamuguri amunapadza munofunga paiguka mune paingova sepatown kugarira imba yani yako sabhuku akatopedza kudhara hapana munhu ari kugara pamunda hausi kurimwa ende pari kutogoborwa neuyu uyu asi so inhaka dzei eh, pane vamwe vakamboparima kare nokuti minda yetiinayo mamisha umu hatisi takaigobera takatopuhwawo iri minda yaitorimwawo nevamwe handiti muri kuzvida here eh. minda iri umu yetiri kuenda nhasi kana kuti yetiri kupa vana hapana ari kugobora ba tiri kupinzwa nemasabhuku minda yakadii yairimwawo nevamwe iyoyi minda yanga yakaonekwa nasabhuku kuti chiri kungoita cheufuro hwemombe Zviri nani nditore ari kushupika agare papi apa. Ndopaakuchisimuka musoro kuti ah, agara sei pataimborima makare kare paya. Pamusoro imambo. Pamusoro imambo. Ichokwadi changu kutaura mondizvo. Asi toda kuti tionesane panyaya yekuti kana chinhu chako wakachibata ukasachishandisa mumwe munhu akachitora ongoenda nacho here? Baba, ndakasvika kumba kwenyu, ndakasvika ndakaona inzwai, ndakaona makakomba musha wenyu newaya, handiti? Siyai ichipfekana nemiti muone kuti haiperi here nevanhu mapango achidonha muone waya iyo iyo waya yekungodonha mastandard nemaking post aya kungodonhera pasi zvongopfusirwa neuswa zvichisangana muone kuti munozoiona 2 weeks here iripo apa. Naichisina muchengeti munhu akutotora chinosungisa zvaanoita kumba. Nemashoko akauya pamusoro ichangamiro, pamusoro emakorokoti, ini handichaziva hangu gore rakauya changamiro kwaMavhudzi. Changamiro akadaidzira kuti sabhuku nevanhu vake huyai kwaMavhudzi, tikaenda. Changamiro akasvika achiti ini ndauya nemusoro unoti gombo kana riri rekwaRuponga rinopuhwa mwana wekwaRuponga. Musafe vakaisa mutorwa mugombo risiri rekwa mumwe anosvika mugombo rekwaMupfuru ogara mutorwa rinogara vanhu vekwaMupfuru gombo iroro. Kana ari mwana wemukwasha haapuhwi mugombo rekwaMupfururi, anoenda kuna sabhuku onopuhwawo kwake kustand. Kana akatopuwa muyeye hamuchagoni kumubvisa. Akapuwa vai? Makapa munhu. Apuhwi hanzi changamiro akatozviramba kuti mwana wemukwasha. Asi kana mamupa Ukangoera wapa munhu hauchazougoni. Watomurega achipuwa. Makaregera achipuwa hamuchazogoni kumubvisa kuti ndipake. Seizvozvo. Saka changamiro aikuomedza kuti Ndozvamakatoita mbuya mai vangu. Saka ndisabhuku ino akapa mwana wekwana. Akatoendawo pamusoro pemutemo sabhuku. Asi uyo akatopuwa munda wake eno hamuchagoni kumubvisa. Sabhuku wacho abva dai ari apa tiri kutombundochida kurwisa vanhu. Usape munhu gombo rako. Iye zvinotarira sabhuku wakurwisa vanhu tingadai tiri kubvunza. Abva afa. Iko zvino mai Hapana kuti chabvunza. Panapa mapurisa panapa tinee tisinga Pazadziva wana wamukuwiri wakatombobhadhara kasipede imwe yacho dhiresi hawasati wabhadhara yekuputsa dzimba wamukuwiri waya nadhevhu. Wamukuwiri wapi? Uyo jaini atori nemhosva dzitori kuma100 and chakuti akabhadhara kasipede badzi mufaira mangu. Saka titori kuchema misodzi nevanhu wekwaRuponga. Saka ipapapa hamene kuti mavhiringidzika sei kuti muuye iine muswe wakadaro, ine zimuswe. Vanhu vekoko vakutouya muno izvozvi nenyaya yamatotanga iyo vese, the whole village awana kupunga kuti vakuramba manje kuti isu takageza hatichaputsi. Kana kanzera ari muinfra mufaira medu toda kuisira ipachena kuti kwamuri kuenda hamusviki, chikepe chine chanyura kare. Kune vanhu vekuti ndikakuburitsira ifaira rangu wakamutonga wakapara mhosva idzi iri mugezi kupolisi iri kuno kwamambo yatiri kushanda sei iko zvino tatowabata manje zvamatoti muri kuuya. Chakutonga mberi. Isu tinochiona kuti tikadaro tatozvisunga kuti pane vanhu vatakanunura zvekuti nyaya idzo takatonga nyaya dzakawanda. Saka nhasi uno kana vakatama manzwa tafungidziswa namo makambotaura kuti musaregere muchipinza vanhu mumakumbo evanhu. Itaidaro tichiziva kuti nyaya dzinozomboka. Zvino makaregera mukomana achipinda atovaka. Ezvinezvi atova nemhosva, maane mhosva. Ndonyaya dzataingotaura imataura sei mbuya musataure nyaya musakukunyura. Akaregerwa nekwenyu. Saka nezvo tochiregera here tomudzinga here? Ipapo ndofanira pane dambudziko Zvakafanana nekuti zvinezvi ende kuripo zvingori pachena.